Hello guys, Murume. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wasubscribe, ibva wangobaya button subscribe, then like, share video, ukomenda. Nyaya nayo nhasi. Mhuri yeZimbabwe makasimberi. This is TUNZ Entertainment. Kana usati utonosubscribe otonomhanya kuti unosubscribe unochambwa nekakawanda. Alright, pane nyaya yabuda. Pane murume ane makore 32 ekuberekwa. Tapiwa makununguno Glenora Mwarare. Akanyura mudhambo rekuStonehurst Farm kuSalmeat area pedyo kuSnake World neZuro. Mutumbi wake waburitswa nhasi masikati ano mapurisa ekuchikamu chesabhabhu Akanyura. Hama dzake neshamwari usiku hwadarika vakarara vachiridza ngoma nembira vachifunga kuti mukomana uyu achabuda mudhamu ari mupenyu. Zvakana zviri kutevera mufananidzo chaiona mucomment section.